Zvigananda zvakunyasa kuvhura hombe manje. Panapa muchiona this picture rinobuda pachitenderedzo pasocial media since prefer group inozikanwa of companies inotungamirirwa naPaul Tungwarara ichitsvaka this girl anonzi Sheila. Panguva ino achionekwa kunzi akatiza ne1 million achinzi she's wanted. Vanhu vobvunza kunzi ari wanted nani? Panguva ino kuchionekwa kunzi these companies anoonekwa kunzi ndo ari kuita mashady deals panguva ino achisiya nyika yese ichitambura ivo zvavo vachienjoya upenyu hwakanaka. Ndotipa subscribe like on the bell icon. Lini emanobudanyira chiti this is a classic example of how our money that is looted by Zviganandas in Zimbabwe is now being brazenly stolen by thieves in Dubai. This is just a hint of the broader issue of how our embezzled money is being stolen in Dubai. We are losing money that could be buying medical supplies for our hospitals and petty criminals in Dubai because of Zvigananda. Zvigananda ngazvimiswe tapota. Anoposta this picture mukuru kanzi Sheila Claudio Alfonso vanished with $1 million, currently exited Dubai to Philippines. Ari kunzi munhu anenge amuwana anopuwa a reward of $20,000 aiwa kune munhu wese anenge ava leader mawhereabouts ake. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi Zvigananda panguva ino zvava exposed kuratidza kuti mari iyi Zvigananda zvirimbonyasa kumboiwanepi inosvika kuma-millions, ende kana vachinge vabirwa a million kotozikanwa kunzi kune imwe yasara hazvipere moshe ameno kuti tiri kuenda kupi. Panguva ine kuchionekwa kunzi these people vari suspected necorruption. There are some people who are also advocating for 2030. Tanzwa nhau dzana Senate President ana Mabochinomona nawo tikunzwa kuti zvimwe Zvigananda zvobirwa mari izvi nezvimwe zvakadaro. Mbotidza mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pindai comment section medu, subscribe or like, chita on the bell icon.